nekuzodawira muponesi chinzwa indonamata mubvise zvitema omudire gerendiwe wenyu ngemutabo ndipe moyo ungasimbe ndishingise makandifirawo zvendiwe nerudo runoyera sezvomoto tsvene kana kune dima kana ndatambudzwa mundibate imaungadzinge pukuta masodzi musandibvumire ndirasike musandibvumire ndirasike. Ndokwasai mose sanganzoni raMwari muzita ramuponesi wedu Jesu anouya nekukasika. Tinotenda kuti ngoni dzaMwari dzinesu uye kuti Mwari vari kutiitira zvakanaka. Ndinovimba kuti muri kukomboregwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana dzamuri kuteerera muri pachirongwa chino chatarongerwa naMwari. Tiri kudzidza tiri kubhuku yaSamueri wekutanga chapter 16 verse number 23. Musoro wenyaya unoti zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Hanzi, and it came to pass when the evil spirit from God was upon Saul, that David took an harp and played with his hand. So Saul was refreshed and was well, and the evil spirit departed from him. Hanzi, zvakaitika kuti Sauro neimwe nguva mweya wakaipa, ndo zvekutaura pana the evil spirit, but mu original Bible hamuna word evil, rikasupplywa word iroro. In other words, pari kunzipo the spirit from God was upon Saul, and this spirit yaiti kana yambata yaita kuti Saul abvunde, yomuita kuti ave so distressed, yomutambudza zvekutambudza zviyazvi. Chikonzero chaita kuti Saul atambudzweka was because of disobedience. Zvandipa chidzidzo vanhu vaMwari chokuti disobedience brews trouble. Kusateerera Mwari kunounza nhamo. Hakuna munhu akambofara asingateereri Mwari. Zvinhu zvese zvinoitwa navanhu mukusateerera Mwari zvinounza maproblems. Not only kuvanhu vari kuita zvinhu zvacho, neivhinwo futi vanhu vari innocent vanoona nhamo nokuda kwekusateerera kwemunhu. Mureza Bhaibheri rinotsanangura pamusoro paAdhamu roti nokuda kwechivi chomunhu mumwe rufu rwakapinda munyika, vose ndokubva vafa. Anotsanangura Pauro achinyora kuvaRoma 5 pa12 otiko vese vari mukati menyika umu they are subject to death because of the disobedience of one man. One man caused all people to die because of one issue yokusada kuteerera Mwari. Saka Saul akati agadzwa pachigaro choushe
anzi naMwari ndiwe wakufanira kutonga vanhu vangu vaIsraeri. Ndakupa responsibility yokuti uitire vanhu vangu sezvandinoda. You are now the anointed of God. Kuti ubatsire vanhu kuvarwira, kuvabvisa mukati mematambudziko nenhamo, kuvadzikinura kubva kumaenemies avo. You are now the representative of God. So achigara pachigaro choushe, chinhu chokutanga chaakaita was to go against God. Mwari wachiti ngatiite nzira, ngatifambei nenzira iyi. So aifamba nenzira yake. Mwari wachiti ngatiendei tinoita zvakati, tizviite nenzira yakati. So aitawo nepake. Mwari vanotombomutaurira voti enda unouraya Agagi, uparadze vaAmareki, nekuti ndakaona zvavakaitira Israeri panzira vachibva kuIjipita. So the time has come for the Amalekites to pay the price. Saka I'm ordaining you iwewe, chienda unodhila nevanhu ava, uparadze zvose. So ndobva aenda kuya zvimiti munzeve, kwakunoita nepake. Kune vanhu vanoti Mwari vachitaura ivo vanoita nepavo. Mwari achiti ngatidaisewo varume, iye anenge achiita zvinhu nepasaidi. Vanhu vanongofarira kuita go against God. Hamene kuti motivation yokupikisana naMwari vanhu vanoiwanepo. Vanhu vaMwari mune zvivindi zvakakura fani zvekuti Mwari vachitivo ndinamatei mumweya nemuzvokwadi, mune muchinamatawo neimwe nzira. Mwari vari kuti rangarira zuva reSabata, urichengeteriwe dzvene. Iwo hamene zvaunenge uchingofunga mumusoro mako. Ndoda kukuudzai chinhu icho vanhu vaMwari, kusateerera Mwari kune mubhadharo. Pauro achinyora vaRoma 6:23 anoti the wages of sin is death. In other words, hakuna munhu anoshanda asingawani muhoro. Kushanda kwega kune muhoro wako. Everyone who involves himself in a trade anofanira kubhadharwa. Saka anoita zvechivi anobhadharwa nerufu. Death is going to pay the price of disobedience. Saka Mwari vakatozoronga strategy vakati mweya wangu haufanire kuramba uchitungamirira munhu akadai. In fact ndatomuramba asisiri mambo. Mwari vakatoudza 1 Samuel chapter 16 iyoyi inotiko Samuel akachema pamberi paJehovha akati Mwari batsirai vanhu venyu, tarirai mukuru wenyika ari kuita zvinhu zvisina maturo. Mwari akati usaramba uchichemera munhu namuramba kare. Agogara hake pachigaro bati handisisi nayewo. Echitora gona ng'ombe uinde kwaJese kuBethlehema, unondizodzera mambo ikoko, iye ndiye achatungamirira vanhu vangu. David akazodzwa Sauro ari pachigaro. Mwari aramba Sauro kare, kureva kuti unogona kusara uine reputation but usisina spirit yaMwari. Ende zvine njodzi chandakadzidza pamusoro pekusara wega ndechekuti the evil spirit when it comes to take over panga paine mweya mutsvene unosweta maximize on the emptiness. Unosara uine udzamu hwawaiva nahwo, chigubhu chamaheu changa chiine maheu chikabviswa maheu chobva chadirwa mvura, chinogona kusara chichirema 2 kgs but maheu ane shuga muchina, masara mvura iri tasteless. Tinosara tichinziva kuti mune zvirimo, tinosara tichiona position yako, tinosara tichikuziva uri mukuru but usisina udzamu hunotsvagwa nokutarisigwa naMwari. Ukasateerera Mwari, mweya waMwari ukabva pauri, unosara uri mudambudziko hombe. Saka zvangonipawo chidzidzo chekuti chenjera kuti mweya waMwari unogona ngokutiza. Because ukararama uchingoita nepako paunoda, mweya mutsvene ungarambi uchigara mauri. Wakabuda muna Sauro ukamusiya ari ega. It is scary to be left by the spirit. Unaziva hapana chinhu chinofadza panyika chokuziva kuti vanhu vese vanoda kutungamirirwa, vanoda kuratidzwa nzira yokupinda nayo, vanoda kunongedzerwa hwaro hwekufamba nawo. Ende izvi zvinoitwa namweya mutsvene. Mweya mutsvene wobva wakutiza. That is a very difficult and dangerous situation. Kune vanhu vari kurarama dangerously, very dangerous vachirarama. Kurarama zvako uchiita zvose zvaunoda. Ndosaka hana isasarove, hana irovi kana wakuita chivi. Even kutora madzimai evanhu unochingoti hakuna mudzimai asiri wemunhu, hakuna futi mudzimai wembwa, wese anoita. Mweya mutsvene ukabuda mauri kukubatsira kuti uite zvinhu zvinoitwa nemunhu, unogona kutanga kuita zvinhu zvinoitwa nemhuka. Haikona
kugara uchiita munhu anoramba kuita zvinodiwa naMwari. Iwa munhu anoteerera Mwari every time. Disobedience inovhura door remaproblems. Unotambudzika zvokuti varanda vaSauro vakatozoti mukuru uyu kakutambudzika kaari kuitika nezviri kuitika paari izvi, zvakutoda kuti timbotsvaka munhu ane mweya waMwari auye abatsire mukuru uyu, because situation yaari mairi kai haina kumira zvakanaka. Saka hanzi David akazowanikwa mbatorwa mbauyiwa kutoitwa employed kuti chiuya uridzire mambo rudimbwa, uvaridzire harp neruoko. Kwakatsvagwa solution. David took an harp and started to play the harp, achiridzira munhu akanga abva pamberi paMwari kubatsirawo rombe iri rasarudza kuzviraramira risingade kuteerera Mwari. Kuna vanhu vari kurarama in grace period. Mwari wakatoona kuti uyu ndamuzama nenzira dzose, hadi tigai tingomusiya mazuva ake kusvika akwana, but kunatsozikamwa kuti kudenga uyendi. Inzwa munhu waMwari, there is still an opportunity. David akatsvagwa akauya kuzotanga kuridzira. Ndafarira chinhu chimwe chete pana David chandoda kuti timbodzidza nezvacho panguva ino. David saved troubled Saul. Davhidha akauya kuzobatsira Saul anga ari mumaproblems. And David used his skill to benefit Saul, because ndiye aida the skill of David more than David. David aingoti ndinongoridzawo zvangu ndiri kumafuro tichiimba hangu rwiyo ndichifara, but zvaisava nezvazvinoita kwaari zvakapfuura praise and worship. But aiti kana akaridzira Sauro, kwaimweyo tsvina waitama, Sauro dzotosara dzitori right, pasina kana zvinombomunetsa, upenyu hwakutoendeka because of David. Munoziva here vanhu vaMwari kuti your service is needed by someone. In other words, mukati meupenyu dzidza kuita munhu anosevha vamwe. Skill yaunayo yawakapuwa naMwari ishandise mukubatsira vamwe. Kuna vanhu vamwe vari kutambudzika vekuti maproblems avainawo anofanira kupera kana iwe wasvika. Mwari haana kukupa tarenda rekuti urishandise kudadira vanhu. Mwari akakupa tarenda rekuti ribenefite vanhu. Mwari haana kukupa mari yekuti uishandise kukwira nzou nekubhadhara zvinhu zvisingaunze pundutso kuvanhu. Mwari akakupa mari yekuti ubatsire vanotambudzika. Mwari akakupa mota inokwirwa nevanhu. Mwari akakupa zvaunazvo kuti ugone kubatsira. Hazvina mhosva kuti vakaramba Mwari, hazvina mhosva kuti havateereri, hazvina mhosva vane nharo, hazvina mhosva vanhu vasingade kunzwa kana kumira pazvitsidzo zvaMwari, hazvina mhosva iwewe utori against kamuitiro kavo. But if you get the opportunity, play the harp for Saul, play it for him to be refreshed. Batsira vanotambudzika. Do your best to help your adversaries. Zvandipa chidzidzo chekuti ma-enemies ako uri kufanira kuita do something for them. Matthew chapter 5 verse 43. Jesu anotiko makanzwa kuti zvakanzi kune vekare, udewe kwako uvenge muvengi wako. Asi ini ndinoti kwamuri, nyengetererai vanokutambudzai, idai vavengi venyu kuti muve vana vababa venyu vari kudenga. Nekuti vanobuditsira vanhu vakanaka zuva ravo, vanonayisira vanhu vakaipa nevakashata mvura yavo. Kana imi muchikwazisa hama dzenyu chete, mune mubayiro wei. Vateresi vanodaro, chero mawindi vanozivana pauwindi hwavo. Mawindi akasangana havabhadharisa nekombi, zvinongonzi kwira shamwari tiende kumba. Mawindi kana achionana unoona vakarembera kuseri kwemota, upenyu huchitofamba. Kasi we ukauya kuzorembera kuseri kwemota, iusiri windi, munonetsana nevanhu, because hauzi wekategori yavo, hauzi mugrupu revanhu ava, hausi hama yavo. Vanotoda mubhadharo kubva kwauri, mari yebhazi, mari dhola pakufamba, nekuti hauzi pamwe chete navo. Itsika yavo yekuti pauwindi hwavo napakurarama kwavo vanodanana vega vari kwavari ikoko. Zvino kana vanhu vaMwari vanotya Mwari, vane
skill ekugona kuparidza, ekugona kuimba nekuita mabasa emutsa kana vasivenga hama dzavo, vasingagone kudawo vamwe vasingadiki, vanopfuura mahwindi papi. Ndozvekutaurwa naJesu, kwai munopfuura vamwe neiko kana imimi muchingokwazisana pachenyu, muchingoti kana pari pachechi mune muchingomhoresa hama dzenyu muchimbundirana, vanenge vari vaenzi nevamwe vanenge vasiri vanhu vakabva kumwe, havaone kuti isusu tiri chii pano. Bhaibheri riri kuti shandisa zvaunazvo even to benefit the enemies. Dhavhidha unoti pana mapisarema 23, Mwari kushamisa kwake pamwe pacho ndekwekutiko anogadzira tafura pamberi pevavengi, kureva kuti vavengi vanenge vatoripo. Dhavhidha akazodzwa otouya, Mwari ogadzira tafura pamberi pake, ototi dya tafura mwanangu, nekuti tafura ndeyako iyi, vavengi varipo. Mwari haaisi vavengi kuti uvadadire uchidya uchiguta iwo vachifa nenzara. Mwari anoisa vavengi kuti simba raMwari rionekwe mavari kuburikidza newe zvaunoita navo. Mwari haaisi vanokuzvidza nevanokushora nevanokutarisira pasi pamberi pako iwe uchipachura kuti vanzwe godo newe, because vakanzwa godo neweka vanogona kukuwedzera zvitsinga, vanogona kukuwedzera zvakaipa, vanogona kukufungira manhu, but ivo vanofanira kuziva Mwari kuburikidza newe. Saka David anoridzira Sauro rudimbwa, ene ndiye Sauro akapedza the remainder of his rulership achimhanyisana naDavid, achidzingirirana naye, achida kumuuraya. And this is the same David who played the harp. Munamatire mukomana akakuabuse, munamatire kuti Mwari mubatsirei, kumwe kutaura kwekuti Mwari muve naye ndekwekuti ngaatambudzike, mushuwire zvakanaka. Kana wamushuwira zvakanaka, God will bless you abundantly, God will protect you. This same soul rimwe day kwai hai David achiridza rudimbwa, dzabatwa nemweya uya wokubvundisa uya, achiridza hapi yake so, Sauro akangonhonga pfumo mbaripotsera kwaari. David akanzvenga, anga atonamatidzwa kumadziro nepfumo nemunhu waari kuitira zvakanaka kuti zviri paari zvibve, kuti abetsereke iye, mweya uri paari ubve. Chaairidzira udimbwa kuti ndiye apone, but iye aitofunga kuitira zvakaipa ari kumubatsira. Kune vanhu vanoruma ruoko runoafidha, kune vanhu vanomita mess pavanodyira, kune vanhu vasingazivi pavanoraramira, kuna vanhu vanoita confederation nemaenemies evanhu vanovapa chikafu. Vanhu vakadaro variko, anogona kunge ari mwana wahanzvadzi waunogara naye pamba, anoita zvinhu zvaunokashamadzwa nazvo. Bhaibheri riri kutiko play the harp for them, because uri mwana wababa vari kudenga. Make them cheerful, remove their grief, let them enjoy your company, even if they are your enemies. Ngavanzwe vakadzirwa uripo, ngavanzwe kufara newe. Ndati iwe Dhavhidha unogona kunge uri pakuchema, uri pakurwadziwa, kurwadziwa kwako kuchiitwa navanhu vanozhasadza. Ngavanzwe vachifara kana presence dzako dzasvika, ngavakugodore pamusoro pezvaunoita, asi your influence muupenyu hwako ngavaiite miss, ngavakurwadziwe newe uripo. But kana usipo ngavati dai munhu uye anga aripo, because hakuna umwe munhu anogona kuvaitira zvaunoita. Play the harp for them, play the harp. Imi varoora, tambirai vana vamwene venyu the harp, play for them, do good for them, do something to benefit them. Itai zvose. Imi vakuasha, itirai vana atezvara venyu zvakanaka, itirai hanzvadzi dzenyu zvakanaka, batanai zvakanaka paupenyu. Upenyu haudadiranwe, ukama haugezwe sesipo, ukama igasva hunozadziswa nokudya. Ngatiite maonera pamwe chete chuma chomuzukuru, ngatibatirane nokuti tiri hama. Play the harp for soul. It doesn't matter soul hates you. Tamba rudimbwa, muitire zvakanaka. Pray for him, pray to God, let him get refreshed by your influence. Asi chimwe chinhu chandishamisa, chandoda kuti tipedze nacho taonesana, ndechekutiko David haana kuplaya harp ka1, mweya wanga uri muna Sauro mbowatoenda ka1. David
anga akutogara mupalasi akamirira kuti pega pega panobatwa so nemweya uyu amuridzire the harp kuti mweya ubve, so that so ave refreshed. Pamwe pacho ndo apa pataverenga apa pekuti so akaridzirwa naDavid mweya mbawabva. Pamwe pacho ndo patataura pekuti so akanhonga pfumo akada kunamatidzira David kumadziro, David akanzvenga. Pamwe pacho hapana kutaurwa, but ndo zvaaigarira mupalasi kuti abatsire Sauro pamusoro peproblemu yake. Zvandipa chidzidzo chekuti David aifanira kutogara aripo kuti so agara achibatsirwa. David akashayikwa, mweya uyu ukabata Sauro, David asipo, paigona kuita problemu hombe. Saka zvandipa chidzidzo chekuti David was a solution to the problem, but David was not the permanent solution to the crisis. Crisis yerudzi uru, of course yaida David to play the harp, but crisis iyi chaiita kuti izodzoka futi imhaka yekuti David aisabvisa mweya uyu wobva waenda. David aingogona kuusudurutsa kuburikidza nekuunyengedza noumhanzi wobva watama, but anogona kubvisa mweya woenda zvachose woregedza kuzodzoka futi ndiJesu. Ndosaka ndati pamusoro wenyaya unoti zvimwe zvinhu hama yangu zvinoda Jesu. Ndiri kuti pane vamwe vanhu vane mafamily doctors vanotori nemadhokta avo anouya kuzovarapira kumba, zvekuti pega pega paanoatakwa ingava asma anofonera dhokta kuti mhanyai kuno, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Dhokta vanouya neequipment, vouya kuzodhira nemunhu, vouya kuzodiagnose, vouya kuzopa mishonga nekubaya majekiseni nekuisa even mainhela everything, vanobayiwa insulin vachibayiwa, zvinhu zvese zvichiitwa paoxygen, wotoiswa madripi, zvichida wotodzoka dhokta kumba kwake munhu akunzwa zvakanaka. But imwe nguva ikasvika futi tichadana dhokta to the same problem. Zvandipa chidzidzo chekuti dhokta is a David who can play the harp kuti mweya umbotama, but dhokta habvisi mweya. Ndosaka even kuzvipatara vachinyora kuti isusu we treat but God heals. Zvimwe zvinhu, zvimwe zvirwere izvi zvinoda Jesu. Izvi zvinoda Jesu. Vanhu vaMwari, andati tikasanitiza maoko, tozora sanitizer, tichipinda mumashops nekubuda, pamwe pacho takapfeka mamask every time, tichiita zvose zvinofanira kuitwa nemunhu anoziva kuti kune COVID-19, tichizviita zvose hazvibvisi COVID. Chero takabayiwa majekiseni anonzi vaccine, izvozvo futi hazvigone kupedza the virus itself. Ndauya kukuudzai vanhu vaMwari kuti pakuvimba kwedu nesanitizer, even nekuvimba nevaccination, COVID-19 inoda Jesu. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Ndoda kukuudza hama yangu kuti upenyu hwanhasi hwatiri kurarama uhu, zvimwe zvauri kusangana nazvo iwe zvinoda Jesu kuti adhile nazvo. David ane paanogumira, David haende mberi. David ane pake, ane pati yake yaanoplaya. Even kuna James kunonzi kuna anofara here ngaaimbe rwiyo, kune vanorwara here ngaadane vakuru vekereke, ngavavanyengetere, ngavati vamuzodza namafuta vamunyengeterere. Kumuzodza namafuta kune zvakaitoreva, kwaireva kuti Mwari chiitai kuda kwenyu. Kana masarudza kuti ngaapone, kana masarudza kuti ngaafe, kuda kwenyu ngakuitwe. Ndo zvinoreva kuzodza anorwara namafuta. Chero tadaro tanamata, zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Pane mafuta paanogumira, tamuzodza namafuta anogona kufa, tamuzodza namafuta anogona kuramba achirwara. Zvinoda Jesu zvimwe zvinhu. Ndati kana muchiita zvamunoita vanhu vaMwari, musakanganwa Jesu. David is a temporary solution to a problem. Jesus is the ultimate solution. Hakuna chinhu chinotadzikwa naJesu. Jesu ndiye anogona kubvisa zvinhu zvinogona kungotamiswa naDavid for a season. Jesus can remove them for good. Surely David is able, but Jesus
is the Lord. Ndosaka Paul achiti kana munhu amuna Kristu, kuna vanhu vari kushuvira kusiya upombo, vari kunamatira kuti Mwari ndipe simba, ndinoda kuti panopfuura madzimai ruziso rangu risaenda navo, but zvinozviita zvega mazuva ano nokurarama kuri kuita vanhu nokupfeka, hautombo shandi kuti uchive. Zvinoerekana zvaitika. Teerera munhu waMwari, zvinoda Jesu izvi. Zvimwe zvacho hazvidi kuti utsvage dzimwe nzira, zvinoda Jesu. Kune vanhu vanoti kana akapinda murelationship, even asati aroora, haana relationship asina kumborara nemunhu. Murelationship iyoyo anotodawo kutoitawo relationship ine theme inonzi no sex before marriage, but marriage isipo panenge patoitika sex kudhara. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu shamwari. Jesus can help you control the sexual edge. Zvinoda Jesu. Hazvidi simba rako izvi, hazvidi zvinhu zvinogadzigwa navanhu, zvinoda Jesu. Ndiri kuti vanhu vaMwari kaya, kune vanhu vamwe vaenda kuvaprofita vakanopiwa matombo nemvura, vamwe vakaenda kun'anga vakanopiwa hakata nemishonga, vamwe vakanzi saroi muri panze ndimbodhaivhira mumvura ndimbonotsvaka kuti ndoita sei nemaproblems enyu, nekuti shave rinoshanda pandiri ndere mumvura. Paakabuda vakapiwa zvokushandisa, but even though hazvina kupedza maproblems, ndati zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. N'anga navaprofita vade pavo pavanogumira. Chero n'anga, chero muprofita ikaona guva pamberi pako, ikaona rima pamberi, anogona kukupfuudza rima iroro ndi Jesu. Ndiri kuti haugone kuescapa the grave, unogona kupinda. Zviome zvirwadze chero vanhu vachiti haupindi, chero vanooneswa nomweya vachiti uchararama. Kana Mwari vakatara muganhu unofa, but Jesu anokubuditsa mumakuva. Izwi romutumwa mukuru parichadana, izwi rehwamanda parichanzwikwa, ishamene paachaburuka kudenga, vari mumabwiro vachamuka. Ndati zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Pane vane misodzi pamatama, vari kuchema kurasikirwa nehama, vari kuti taida kugara nababa, hatisisina baba nhasi uno, vakatisiya tichiri kuvada, mama vakaenda ndichavada, ndichida kumbogara pamakumbo, ndaida kumbovaratidzawo kuti ndaida kumbovatengerawo dhuku neZambia nefirst pay yangu yandinotambira, but hazvina kuitika mukati meupenyu. Vari kuchema, vakatarisa paguva pakanyorwa date of birth nedate of death, vakatarisa pakanyorwa unzi RIP, but ndauya kukuudzai kuti even beyond the grove zvinoda Jesu izvi. Hachagoni kusangana navo, chero tikada kuvaona havachadzoke, asi izvi zvokuvata muguva izvi zvinoda Jesu izvi, nekuti Jesu anomutsa vakafa. Pane vamwe vakaudzwa kunzi vaurorwe, iwewe uchagara usina murume, vanhu vakakutaurira kuti haurorwe. Hazi Jesu akadaro. Jesu anongoramba akamira pekuti hazvina kunaka kuti munhu agara roga. Ndati zvinoda Jesu izvi. Hazvichadi vanhu izvi, hazvichadi even mvura, chero kugeza, chero kupfeka makeup, hakuchai. Kunogona kuita kuti majaya ese apfuure wakaipfeka, wakapfeka rokwe rakanaka, wakagezawo sezvinoita vamwe, wakatozorawo perfume sezvinoita, vanopfuura vese senge vasingakuone. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Zvinoda Jesu zvimwe zvinhu. Zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Zvinoda Jesu. Jesu anotoudza vanhu kuti mweya yakaipa type iyi inobviswa nokunyengetera chete nokutsanya. Ende Jesu anobva audza vanhu kuti hakuna munhu anouya kuna Baba asino mandiri. Obva ati kana muchinamata, namatai muzita raJesu. Kureva kuti kana pasina Jesu hazviite izvi. Zvinoda Jesu zvinhu izvi. Ndati kuna vana naDhavhidhi vavo. Handizivi Dhavhidhi wako kuti ndiani. Una Dhavhidhi wako anokuridzira rudimbwa. Kana zvekwako zvaita, wakapinda pabasa naDhavhidhi because waiva neconnection. David aridza mbira dzake, nhasi pabasa uripo. But ndauya kukuudza kuti retrenchment ikauya nemamwe maproblems oupenyu, even kupinda muumambo hwekudenga, hazvichadi connection, hazvichadi Dhavhidhi. Zvakuda Jesu. Teerera munhu waJesu. Zvinhu zveupenyu hwanhasi zvinoda Jesu. Nhasi wamuka uri mupenyu, wawana zvekudya, washanda, ukatarisa garden raunaro, ukatarisa mota yaunodrive, unogona kufunga kuti uri kushanda stereke. But ndauya kuzokuudza kuti unogona kuenda kwese kwaunoda, unogona kudya zvese zvaunoda, asi pamuti weupenyu panoda Jesu. Haupasviki uroga, panoda Jesu. Zvenyika ino ukazvidya zvinoora. Ndosaka kuchivakwa zvimbuzi, ndokusaka kune maseptic tank, kuti kana tichinge taodza zvatinodya tizvirase, zvisagara pakati pedu, zviende kwazvinochengetewa kunonzi kumanyowa. But with Jesus, the tree of life, we shall consume.
zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Kune vamwe vane zvigwere zvimwe zvisiri kurapwa, vadhokta akatotaura kuti zvatizvigone izvi zvinoda Jesu. Nothing is impossible with God. Zvinoda Jesu. Hapana chinhu chinotadzikwa naJesu. Jesu anogona zvose. Everything can be done through Jesus. Hakuna chinhu chaanotadza. Jeremiah chapter 32 verse 17. Tinamate yedu Mwari vatitire nyasha. Oh Lord God, behold, thou hast made the heaven and the earth by the great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for you. Hakuna chinhu chakaomera Mwari. Mwari vakatatamura denga. Mwari vakasika zvinhu zvose, vakazviunganidza zvose, vakazvimisa panzvimbo yazvo. Nothing is too hard for God. David can play the harp, mweya wetsvina ukatama, but David cannot chase away the spirit. But nothing is too hard for God. God was still able to help Saul. Dai Saul akaziva kuti izvi zviri panapa izvi nevaranda vake zvinoda Jesu izvi, hazvidi Dhavhidha izvi. Vangadai vakadzokera kuna Jesu, vangadai vakadzoka kuna Mwari. Zvichida chigaro chousha aigona kurasikirwa hake nacho, asi umambo hwekusingaperi ainge ainawo, nekuti naJesu zvinhu zvese zvinoita. Da kunamatira munhu waMwari. Handizivi chiri kuitika mukati meupenyu hwako, handizivi David waunoshandisa. Vamwe vanoshandisa kutarisa nyika ino yaora zvokuti vamwe vanhu havasisina basa nekuroorwa kana kuroora zvinofanira kunge zvichibetsera vanhu vakawanikwa nevakawana vanotori nazvo. Kune mishini yakagadzirwa navanhu inotobatsira vanhu zvinhu zvekusatisfy their sexual appetite zvisiri zvakarongwa naMwari. Una David, vanhu vanana David vavo vanopiridza marudimbwa kana mweya wetsvina uchinge wabata. Mwari vachizama kucommunicata nenyama kuti uzive kuti hazvina kunaka kuti ugare uri woga. Iwewe une solution dzako dzaunadzo dzinotengeswa. Mwari vari kuti Mwari da kuti tinamati Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vanoziva kuti everything can be done through Jesus. Zvimwe zvese izvi vana David vanogona kuzviita. David anogona kubika, but David haape upenyu. David anogona kuita kuti tifare, but David haagadzire joy. David anogona kuita kuti tigare zvakanaka, but David haatipe rugare. Ndiri kuti zvimwe zvinhu zvinoda Jesu. Ndo zvatoda kunamatira kuti Mwari vatiitire nyasha. Tizive kuti Jesus is the only savior that we need in our life. Ngatinamate. Baba vari kudenga, tinokutendai. Tinavo vana Dhavhidha vanotiridzira rudimbwa kana zvedu zvatiomera. Vamwe vedu takadzidza fees tichingobhadharirwa nana Dhavhidha. Vamwe vedu tinavo majekiseni atinozvibaya nemadhokta anouya kudzimba dzedu. Vamwe vedu tine masolutions ari temporal atinawo, we don't desire anything. Vamwe tikatarira patinogara tinotoona takasvika, asi ramangwana roupenyu hwedu rinoda Jesu. Batsireiwo Mwari, batsirai varandakadzi nevarandarume venyu, muvaratidze chinhu chakanaka chokuti chero vana Dhavhidha varipo vakaridza rudimbwa nembira, asi Jesu ngaasashayikwe. Let Jesus reign in our lives. Let him show us the way. Let him control all our endeavors. Mwari tinokutendai nezita raJesu tanamata. Amen. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisiya ndega ondinoyendepi. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu. Zvidiso zvangu zvazadzwa mune ino nguva. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rakera parara
chipo chenyu ndiponeswe nacho. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. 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 Kuna Jesu, Zino, uya kuna Jesu, Zino, kuponeswa, Zino, uya kuna Jesu, kuponeswa, Zino, akwaniswa, Zino, uya kuna Jesu, akwanisa Zino, wadaiswa Zino, uya kuna Jesu, arindira Zino, arindira Zino, uya kuna Jesu, arindira Zino, musimbire Zino, uya kuna Jesu, musimbire Zino, komberera Zino, uya kuna Jesu, komberera Zino.